Hello Zimbabwe, kusangana zvekare kwatikuita panapa paBenediction ZW. Tinoda chekutanga toda kutenda asawira wedu weElders Media, Ultra Media, then na director Sadondo TV. Nyaya tinayo nhasi tiri munzvimbo yeHopley. Umo matukutara nevagari vemuHopley pamusoro pedrug abuse and substance abuse. Ini ndinoitwawo Mr. Mhosva, Peter Mhosva, lead CCW muno muHopley. CCW rinoreva child care workers. Tisi tabayiwa nekutambudzika nekuti tichishanda basa iri. Tiri kuona dambudziko revana vari kuita zvemadrugs, vana vari kutora zvinodhaka, vari kutora dombo, vari kutora guka, vari kuputa mbanje, vamwe vacho vari kushandisa zvakasiyana siyana muno mukati menzvimbo yedu yemuno muHopley. Dambudziko iro rakuita kuti vana vari kuendeswa kuchikoro asi vanopedzisira vasisiri chinhu, nekuti vanenge vava vanhu vanenge vava nemadrugs mumusoro, vakutoita vafanika vanhu vakutopenga, vachirova vabereki, vachipwanya dzimba, vachiita zvisinganzwisisiki muno mucommunities edu. Saka dambudziko remadrugs ranetsa, rakukonzeresa machild marriages, early marriages, rakukonzeresa zvakare even madeath, rufu, rokuti vana vari kufa vachiri vadiki kurikidza nekunge vatora zvinodhaka. Saka taichiti isusu dai hurumende yedu yanyatsokurwisa dambudziko rekuti madrugs asawanikwa achipinda munyika, kana madrugs asakwanisa kutengeswa. Chiri kudambudziko riri kunyanya kuitika nderekuti isu toshanda nevana, tiri kuzoita ongororo yekuona kuti patinge tichishanda apa nevana tichivakurudzira kuti vasiye zvemadrugs, tinozoona kuti vanosuplya madrugs iyayo vanhu vedu vehurumende vamwe vemutemo, ndo vanenge vachitosuplya madrug dealers kuti vape vana madrugs, kuti vatengese madrugs. Saka dambudziko iro dai raikonesika kubva kumusoro chaiko chaiko, vapindira padambudziko rero kuti zvimiswe kuburikidza nekutanga nekumusoro, nekuti anenge achitengesa andosuplyiwa even nevakuru vedu ivavo vemutemo. Saka izvozvo ndo dambudziko ratinaro mukati menzvimbo yedu yekuti ava nevana vari kuparara, vana vari kushaya kwekuenda, vana vari kutogumburwa neupenyu. Mwana ukatomutuma anotokutaurira zvimwe zvekuti anogona kutuka even nevabereki vake mudzimba. Saka nyaya yemadrugs yaibvisisa kunyanya mukati menyika yedu yeZimbabwe. Saka ndinoti inini nekurudziro yangu, dai hurumende yatora stage yepamusoro kurwisa madrugs, kutangisisa kune ava vane zvigaro zvihombe kusvika pane wepasi, zvaitibatsira. Ndatenda hangu. Ndogara paHopley apa. Madrugs chakaipira, vamwe vana vari kurova namai mudzimba vachishungurudza namai, kana kune mumwe mukadzi watakaona izvezvi akazoenda kupoliswa, akanga atoita seiwo, akanga mikoma hamene dombo ranga arova, asi arova dombo iroro akanga kuda kutobaya mwana muziso. Mwana uyo akutomuramba, haachatomude mwana uyoyo, kwakutozoendwa naye kupolisi achiramba mwana. Vanhu vaitomubatsirawo pamwana wake, anga kutovati vanoita sei, vanoita zvevaroi, kuti vanhu vaitoedzawo kuitawo sei kumubatsira. Saka dombo, ndinoona dombo hameno kana ndozvimabhuka zvacho zviri kukanganisa vazhinji zvisingaite. Vamwe vacho njere chedzo dzakutorasika. Saka tachikumbirawo kuti dai Zimbabwe yatibatsirawo senyikawo, yatibatsirawo moti vana vedu vaparara, nyika yaparara, ega vakadzi chaivo vakutoita kuti zvemadrugs acho zvekuti munhu zvakutoshungurudza vabereki chaivo mudzimba, kana vana vamwe chaivo vadiki vanodzidzawo chii, kana kutaura kwavo cheko dzimwe dzenguva vakutongotuka kana zvinyadzi. Vana vedu vadiki havana chavari kudzidza, kunyange vana vadiki vachivawo upenyu hwavo hwakutoenda kusiriko, nekuda kuti vadiki vachivawo kuti ndo vari kutoita zvemadrugs achiyayo. Saka isusu tachiti Zimbabwe dai yatibatsirawo senyika yedu, yatibatsirawo. Tatambura anamai, vanamai vazhinji tinogara chitomutswa pamwe usiku kuti huyai kuno, mwana ari kurova mai vake, huyai kuno, zvinhu zvadai. Saka dzimwe dzenguva chasara anamai vanogona kutopondwa dzimwe nguva, kana kutongo vana vachete vari kuita madrugs vane vana vamwe vacho vachapedzisira vauraya vana, nekuti ukaona munhu akuda kubaya mwana ziso akabereka, zviri kuenda nekupi. Ukasatora mwana iwewe ukamubatsira iwewe kuti muchengete mwana wewe, ega achikutuka kuti uri muroyi, ukasatora iwewe mwana iye chichi chaitika, chasara kungoti achamudzipa mwana iye achifa. Saka dai nyika yeZimbabwe yatibatsira ipapo, pamutingatotende mutingafare mukatibatsira. Masimbe here tichema nyaya madrugs anyanyisa, madrugs hazvizi kubuda, vana vedu vese varasika vese ngemayouth aya pakaipa. Totochemesa nababa vewana
supply ndabatu mwana unonzvenga ndikagandire mwana pese pandirika mwana unonzvenga asi akona kuna supply angonozika kuti supply ndini asi hapana action kuita hurumende please or else isu togona tega kana fita kuti kana citizen arrest tinokwanisa asi pamwe tesina mapowers acho ndoenda ndogona fona kwambuno kuti atanhingiwa yafona kwandiri zvimwe zvacho hazvibude ametoita sei totochema nemi zoti isu tokwanisa kuwabata asi hatina power rachiri kuwabata akauya kwamuri kwangonobva abuda futi saka zvinonetsa manje ita chinhu chimwe chete maiteda kwanisa kuita sei kupokurira mupenyu hwakanaka zoti kana pakanzi maindastry avhurwa vanoisa ndeo mabasa vanoisa hazviite havana power rekushanda zvakauzoneinai yemadrugs vana havana chibaro rekushanda kana vana havana kana simba rekushanda isu madhara tora matikodzokera mabasa futi toti vana vedu vaita sei vaite zvavanoita please hurumende tisunungura madrugs bata vanhu nemadrugs supplier ndabatwe supplier please attend drugs problem iri pano one zvinhu zvisingakwanisike kumisika pakuti vechidiki vachoka vari kungozviwana asi dai zvanga zvichinzi kuvanhu vacho vanotozvitengesa kana kuti vanohodha vachizotengesa ndo pane dambudziko saka kumiswa kwacho zvinonetsa ndongoti wangu kune vamwe vanozviita ufuichinini handina chandingakwanisa kuexplaina pane zvemadrugs ufuichinini handiite zvemadrugs you understand so kungotiwo ipapo zviri kushungurudza vabereki pakuti munhu anoenda kuchikoro kana kuti kusvika kuuniversity kupi zvozokonzerwa nekuti kushaya mabasa vana vakangogara isi ndozvozokonzeresa kuti vatorechi zvinodhaka asi dai kwakuti vane pekushanda vachimuka vachienda kubasa handifungi kuti dai madrugs vachimboita zvemadrugs nekuti chozoita kuti vaite zvemadrugs inyaya kuti vane vachingomuka vakagara vasina zvekuita mona ndo dambudziko wani riripo kunyanya vanotengesa futi ndo vangatomiswa because vanotenga vava you see vamwe vacho vato addicted nekuda kuti vari ngoswera vakagara but dai vanga vachienda kubasa vachididi handifungi kuti dai vachiita zvemadrugs chokonzeresa kuti madrugs aitwe inyaya kuti vana vanoswera vakagara vozopedzisira vautoona kuti ndo zvega asi ipapo zvinhu zvakaipa zvinhu zvisingakurudzirwe ndo chete zvanoda kungotaurawo Zimbabweans nyaya yanetsa ndeyemadrugs vana vari kuputa uye kunwa zvinhu zvisirizvo vakomana nevasikana asi zvakonzeresa matambudziko mazhinji zvichauraya raramo yavo nevabereki vavo nokuti zvinhu zviri kuitika ndezvekuti kana mwana achinge anwa madrugs aya achaziva kuti mubereki kana kuti shamwari kana kuti ihama zvozovhiringidza upenyu hwake mangwana asi tinoti stop kushandisa chinhu chinonzi madrugs because chinhu chinonzi madrugs chakanganisa even the society yauri nokuti vamwe vane kozvinezvi vakunzi vanopenga arohwa nezvivanda asi asina kurohwa nezvivanda asi ashandisa madrugs akasiyana siyana because madrugs mamwe acho ari kugadzirwa ikozvino mamwe acho anga akagadzirwa kudhara saka ese ari kucontributa pakuuraya life uyezve nefuture yevana ndinotenda yangu ndoda kutenda vatinoti bosi mabunyu vakakwanisa kugara neni pasi vachitaura neni ndisiyane nezvemadrugs but ndinovimba kuti kubvira pandikatanga kuvateerera ndakwanisa kubuildawo zvekuti ndatoo nevakomanawo vechidiki vandikwanisa kutoitawo mabasa emaoko sewadrope iri kutooneka iyi yakutokwanisa kutogadzirwawo nevati apawo kuda kuti haachawaniwo nguva yekuti anomboendawo kumadrugs kuti atombondiitawo zvekuuraya utano hwake vabereki vatotarisira kutoti dai atokwanisawo kuvandudza upenyu akwanisawo kugarawo neadzimai achengetawo vabereki vake zvimwe chete neuyuwo akutokwanisawo kugadzira zvinhu zvese zvanotokwanisa kugadzira inini zvinosanganisira mawadrobe mubhedha makicheminiti haachatombowanewo nguva yekuti anomboenda kumadrugs achitombondoitawo zvidombo kana kuti zvekuputa mbanje angowo munhu akutokwanisa kuti vabereki vakutokwanisa kuona kuti haya mwana wangu ane talent saka tongoti dai mwari varamba vatirumbidza tagona kuramba tichivandudza nevanoda kuti simudzirawo vawanawo mukana kuita kuti mageto youth edu tikamaudza vanesisi tirisiwo mageto youth
akwanisa kuteerera nekuti tisi wechidiki wacho takwanisa kungosimudzirwa kuti mabasa edu aramba achienda kumberi taunganidzawo mageto edu akwanisa kuita kuburikidza zvipo zvavo kuti zvakamira sei saka tinotenda tokurudzira kuti vanhu ngasaite zvemadrugs because izvezvika tava vakugona kuita zvokuveza nekumiramirawo panomira vamwe vedu vakadzidziswa mabasa avo. Inini ndoda kutaurawo kuburikidza pamusoro pemadrugs. Ndaitove munhu asingabvire panyaya dzemadrugs, ndasingatombobvawo mumabhesi emadrugs, ndaitofambawo mumabhesi emadrugs. Ini ndaimaruva zisikaiti madrugs, but nekuda kwekuti ndakasangana namukoma wangu avo, mukoma wangu vaitawo zvecarpentry, ndo vakandisiisawo madrugs, vakati mupana wangu siya zvemadrugs, madrugs izvi hazvina upenyu hwakanaka, uya kuno kuti veze mawadrobe. Ndo kutanga kwandakaitawo kusiya madrugs, ndichiuyawo kurova mawadrobe, mubhedha, furniture yese yemumba ndinorova zvese pandiri panapa. Nditi kune vanorova madrugs, dai masiyawo madrugs, maitawo upenyu hwakanaka hunoshurwa nevabereki venyu. Ndatenda zvangu. Mukoma Blaka ndinowanika kuOpli zone 5. Towanika rodhi inoenda kwaBoka, inova iyo chibva zvafanisa direct town mutena 10 of pasi ndoga left side ubva matowana ipapo. Namba dzedu 0785 56 5998 panonzi pamutsubvu kana muchinge masvika unonzi kuOpli. Notenda.